Right, eh, ndep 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 chipanda changu muri sei? Guys, ma1 ma1 chaiwo. Oh. Kwatochena ndanonoka kumuka apa ndari suppose yekutiza. Apa kaipa. Apa timu rinenge ratomuka kudhara manje. Ah, akomana ndoita sei baba because ndikatongobatwa mari yandakapiwa yacho inobva yatorwa futi. Not the best thing. Timu kutotaura. Ah, andongochinja ndongoti muchibage ruwerera hapana anondibata. Ya pakaipa genga rangu ma1 ndiri pama1 chaipo chaipo. Ah, ndona yekutamba. Guys, ndingoroonawo dhoo racho atori ma1 rakaita upside down. Oh, hapana. Saka nditori pama1 apa. Nyaya iripoka ndoti nditongorova pasi, vanhu vamuka, ndanonoka kumuka, rikandiona kuti ndopinda nei. Guys, ndokubatai. Ah, ma1 timu rangu ma1 apa. Handizoti nzira yacho inobuda nekupi, handichazviite futi. Aboys dzemotikari ka dzinotongotera, dzinotosara dzichiteera kuti ndivamirire ka, handogona kuti wakanyama kanyama muno ndakatosangana ndosangana nenyoka muno. Asi mahwai kuti ndimire vakomana vemotikari ka hazvichaita because ah, ndogona kubatwa apa. Mari yavanhu ndakatora, dhoo rakaita upside down, harisi kuvhara apa. Handinyatsoziva futi road yacho kuti ndopindira nekupi. Ah, timu tiri kuudzika, haikona kuita basa rausingagoni. Ita, ita zvinhu zvaunogona. Vanhu vari kuuya. Ah, ndo anonzi ma1 apa. Handichazivi kuti tiri kuda nekupi. Ah, aboys ka, tionana. Yaitomboita kudii, yaitombonyatso rova mutsara hara kutiza chaiyo because izvi zvacho hazvina kumira zvakanaka apa. Handichazivi kuti ndiri kupi, zvakamira sei. Ndinofunga ya ndabudirira, ndabudirira. Apa anga ari mahwani chaiyo, ngatori mahwani zvinhu zvacho izvi, pakaipa. Ah, kunenge kune motikari iri kuuyako. Kunge kune motikari iri kuuya, totsvaga pekuhwanda. Zvinhu zvakaoma, boys. Ndo boys dzandakauya nadzo dzidzi, ndofunga dzakuenda. Hesh, ndapotsa ndabatwa, pakaipa. Mahwani apa. Kwandiri kuenda kubus stop kwacho kure. Ari andomumhanya, hapana yekutsamba. Ah, boys dzangu, iyi ndo inonzi adventure yandasangana nayo iyi, but ha, zvinongoitika semunhu wemurume. Ehe, aish, ko boys dziya dzinenge dzakudzoka futi naye. Ah, vakoma. Zvavanenge vachiti vanga vari kundironda, ndaichatodonhera mumvura. Chii? Ah, ha. Izvi kungoti ndauda kusvikawo pabus stop. Ndikasvikawo pabus stop zvinenge zvadini? Zvinenge zvapera. Hey, ah. Vaenda. Handifungi kuti pane andiona. Au. Ah, hapana andiona. Zvakwa. Mamuka sei amai? Tamuka. Eh, madzimai ari kuenda kuzwa kusonda. Ah, nyaya yacho. Ah, pakaipa. Ah. Yeah. Ndazosvika muroad manje. Ya, rwendo rwanga rwakaoma. Rwakaoma. Ah. Hey, we zviri sei? Muri right? Kutengesa mbambaira yese vasikana. Muse muse. Imari iko mbambaira dzenyu idzi? Alright. Mota dzinoenda kuHarare dziri kumbowanikwawo. Eh. Alright. Ah. Ah, alright, iri bo. Otherwise zviri kufamba here zvamuri kutengesa izvi? Handiti ka. Ah, alright timu rangu ndokubatai. Rega ndifambe ndichidini? Ngandifambe ndichimisa. Ah, ndogona kuwanawo. Because kuramba uri panzvimbo one ka. Timu reyo inogona kuenda. Mdara muri sei? Mushe mushe kwakadii? Ah, ka one. Kaipa. Kaipa. Eh. Motikari iyo. Ngomisa. Ah. Mai, zvadzinenge boys dziya. Ndisei vakuru. Kunditsvaga kuti ndarasika. Ah, imi taurai. Ah, iri bho, ndoona yekutamba. Eh, misa zvangu. Ah, vanogona kuda kudzoka neni, ndofunga vari kuziva nyaya yacho. Paita imwe mota iri kuuya. Paita imwe mota iri kuuya. Zvaanenge ada kumisa vanhu vacho. Ah, zviri nani kungoti ngofamba ndichitsvaga ko ndingaita sei because ndikutya kuti ndikamira pabus stop ikai vanhu vaya vakasara vakadiscover vanogona kudini, vanogona kunditeera. Saka haa, ya pakaipa tambika. Haa, but ndapunyuka zvangu. Eish, asi nzvimbo yacho ino yakanaka, ine uswa watondiponesa, otherwise ngadai ndadini. Imwe motikari. Vanhu nemotikari dzavo apa ndo panongoda kukurumidza kuenda manje. Vanhu vari kukudzawo zvavano vari kuita zvavanoda. Isign post yechive Bindura 40. Ha? Ha. Mota dzacho hadzingabatiko kana bhazi zvaro. Apa kwandava kuenda ndozoti kuHarare. Pakaipa. Oh. Ona iyo. Ndiri pamahwani team. Pamahwani. At least mari ndinayo. Mari ndinayo. Eh, dzingori misha dzevanhu. Wakanyarara zvako kuno. Haakuneta ka, ndaneta, but hapana yekutamba, hapana yekutamba. Mota dziri kuenda uko, ini ndiri kuenda uko, saka pakatoipa. Ah. Maonawo zvandaona, ndikupfuura pamba paOliver Mutukudzika, the late great. Ha, saka kufamba netsoka kwatondibatsira. Ah, vakuru vaigona, vakuru vaigona. Mirai ndikutaridzei apa background yangu, pamba pethe late legend Oliver Tuku Mutukudzi. Nyatsoona funga paakawigwa, ndopane flag iyo. Ah. Saka ndatoita lucky ka, ndatoita lucky, ndashayiwa transport. Ndingadai ndisina kutombopaona ka pamba pechi peour hero, one of Zimbabwe's greatest legends munyaya dzekuimba idzi. Hai, vaifarwa nevanhu vese, vachena, vatema, vebrown, vekaki neveyellow, zvese vaifarira music yake. Oh, mota dziri kungoenda opposite direction, ini ndiri kuda dzinoenda uko, hadzisi kubatika. Ha, but dzandigonera. Izvozvi ndoudza vanhu kuti ndakasvika pamba paTuku, nyangwe ndakatadza kusvika panhamo yake, asi apa ndadii, ndapasvika, ndapaona. Ya, ha, tinongodaro, ndosvika, at least ndoziva kuti hapana akunditevera. Yekutamba hapana, against traffic waiziva. Yeah, but this time ndazofizuka. But anyway, mukufamba mumachinhu chandaona ka, ah, Zimbabwe inyika yakanaka. So nyika yedu, ha, vegetation yacho ndiyo imwe yai yai. Tarisa kumashure kwangu, kumakomo nemuti. Just look at that, kudenga uko. Ha, unonakirwa, unonakirwa. Inini generally I love nature. That's where I breathe zvakanyatsonaka chaizvo chaizvo. Saka iyi yanga itoro inini in disguise, kana kuti ndongoti chiko munoiti blessing in disguise, kuti ndiri kufamba netsoka. Guys, I want you to see something. Just look at that. Isn't it beautiful? Ha, kana nemiwo. Oh, nature at its best. Aiwa, Zimbabwe kanyika kakangonakawo zvako. So kane isusu vanhu vakangozvityorerawo zvavo, chiona zviri kuitika. Ndandanzwa kunga kune motikari, but haa, kune chiri kuuya, kune chiri kuuya. Shaye kumisa. Pamwe angangondinzwa. Ah, regai ndinzwe. Ngoma handina wakana nesendi, muri kusvika uko. Ah, zvinhu zvacho izvi ndo zvavari muri kutaurawo chokwadi. Akona kungosvika zvangu netsoka, hapana yekutamba, ndo nyaya yacho. Ya, ndichiripo parwendo rwangu, ngodaro ndichizungaira neroad. Ha, zviri kunakidza because ndakuonawo necha. Ah, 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 ah. Nhai, kana nemiwo. Ha, titarisirewo zviri panapa. Iri richanzi pothole here iri kana kuti pot dam. Ndapotsa ndaviramo. Apa unototyoka makumbo. Haa marodzi edu ka. Marodzi edu zvimwe ndezvimwe ka. Pakaipa. Oh. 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 Zigomba chairo. Ya but zviriko muZimbabwe. Zvinowanikwa iro murungorono. Zipoti dam. Ah, pakaipa. Pakaipa but I hope ichagadzirisa because ah, ndapotsa ndatoviramo ka. Paizotosheedzwa chii? Malife saver kana kuti masea diver azotonditsvaga ndadonhera imomo because padiki diki so ndatodai o ya wesi kana kwanaya so unenge uchifunga kuti pari flat ya zvinowanikwa hazvo but ha ndofunga zvichagadzirisika. Ha ndazofamba ngoti ndinge ndichitongoponawo zvangu chiona nature kuona musoro miti mota dziri kungopfuura against inini ndiri kuenda. Senga vane mapango ava vamiri tichiona vachifamba so vakutonzi uri mukorokoza kuda kutibira vangofirawo nevamwe isu tisoro genuine. Munhu anga abva kunozvigadzirirawo dhoo rake apa chii ndapa chii one kufamba kwandaita honai pandai Bindura 10 haa ndarova dai makumbo aipera nekufamba izvozvi izvo angu angadai mumabvi chaimo. Right, ndasvika pachechi vanoshedzwa isi tindotombotorawo mukana wekunzwa shoko raMwari semunhu anga asina kuwana mukana wekuendawo kusvondo zuva ranhasi ndange ndichingofamba saka ya ndamirira hanzvadzi yangu kuti iuye yauya then todii tombokurukurawo family kawo zoti wasvikawo munzira kaode odaro apa ndiri kutokomborerwawo neshoko shoko riri kufamba ndototorawo maropafadzo ipapo ehe hanzvadzi ndaona vakuuya vakuuya kuzoona bhudhi vaitochema chema kuti uyai mundione avo sister yangu iyo. Yeah. Yes sister. Ah, hanzvadzi yafara yafara chaizvo kuona bhudhi. It was after I don't know how many years. Saka ndatovazvomora muchechi vaumbonoshedza mukwasha kuti vamboonawo chiso changu vanga vachisuwa. Saka haa zvaendeka zvaendeka. Vari kuuya natsano avo kuuya natsano kuzoonawo tsano mukwasha wangu uyo. Ya ndazosevha kamari yechi ndazosevha mari yekukwira lift kuti ndimbowanawo chikafu ndimbodyawo. Saka izvozvi izvi ndapinda mubindu raka sister ndavaona no aumbofidha mai unoona kuti pari pari pa padhuze ndinoona kuti ndosvika sei. I hope hapana ane nzarawo because Nematsengero angu ayo kana vaine nzara unogona kutondigutira waiziya pakuti nzira yacho inogona kutowedzera. Afamba mutunhu murefu but ndinosvika chete. Nawana chikafu. Nazorova. Lola lola zvangu. Pressure zero. Mazuva here guys? Mazuva zvangu. It's a beautiful, beautiful place. Ndamoya kuti chinyika chedu chakanaka unoziva. Ungochawo zvavo vanhu vakanaka kunga inini but kunga iriri bho. Ndataita zvangu masurrounding nga ndapedza kudini. Ambopedza kuita throw in. Tomboita kato ndimutaridzai mamountainous areas. Majena arimo. Vanhu varimo. Takaenda takaenda. Ya matima aya. Munodhumana ka munhu wokubhilivhisa kuti he takuitira bho takuitira bho. Vanozongodhumana vakabata todhumana dzanyara asi vanoita kunyarira murume mukuru achonyara kuuya padyo. Ndaimbonyatsofida timu rangu chete kuzokutaridzai zvinoda kutaridzai because ndandane nzara yemabhinya 3 and half. Right, yeah. Ndazowanawo good Samaritan pandaa ndichidya paya anga achifarira madyiro angu paangondibvunza kuti ko uri kuenda kupi, pandangomudza kuti ndikuenda kuHarare. Saka muri kuona kamazuva edhemu iyo taakupfuura zvedu taakuenda. Aiwa nhasi ndafamba zvakanaka chaizvo, onzi kufamba machena uko ndabva mahara chichichi. Saka takupfuura pamazuva edhemu yakanaka chaizvo, inzvimbo yakaisvonaka. Zvandange ndichitaura zvezve kuti nyika yedu zvimwe ndezvimwe ka yakanakisa. Ndinoona kuti muri kuona zvenyu nechekure ka, but aiwa ndikoko ndikoko ndakuchinosvika manje pandanga ndichienda. Ndaona umwe mudhara anga atobva kufishing, atori nezvirauro zvake kuratidza kuti zvinhu zvakarongeka rongeka. Munongoziva mvura ka, anzi mvura itherapy. Kune vamwe vanongofarirawo mumvura, so bhegi rangu ndombosiya. Mutyairi I think aruda ane zvaari kuita, saka achiitawo zvaari kuita chimbonoona ndangoti muone nepadyo. Munoratidza kuti mune vanhu vakawanda chaizvo vari kunakidzwa imo mumazuva edhemu macho imomo. Isi inzvimbo yekuti unouya nemhuri yako mozvigarira mombofurwa nemhepo. Vamwe vanokuti ndakanzwa vamwe vachiti hanzi water is therapy, handiti hanzi mushonga futi. Ehe, haina zvangu kuzopinda mukati semunhu ari kudini, semunhu ari kuenda. Ukaona kana kubackground kwangu ukoko kune vari kunakirwa nemumhanzi vakangotora mhuri dzavo. It's good, you know, sometimes to just take your family out, have fun, enjoy and be merry. Kutongomirira Christmas neValentine zvizofanira kungoitwa every day. So maiona ka boys dzangu, ini zvangu zvazvitori correct. Ndafamba naMwari, saka techingodini techingotaura techingotaura tichitaridzana nekuudzana kuti zvakamira sei. Ndikuona pamberi pangu ndofunga pane kombi yakatohaiwa nevanhu vane nguva yekuzofara. Ende ukada kuzvibvunza ka, hazvimbodhura waiziya nditi. Saka ha kangu kakari kaadventure kakanaka chaiko, kakachinakidza. Vamwe vatoita kuhaya chiri ichichi. Kwakuti nemhuri dzavo vapinda zvavo vachiona. Ndine chimudhara changu ah, chiri kumberi ukoko, unga chiri kuita zvechii, unga dziri kubva kufishing, kubva kufishing. Ndaona ane zvirauro, ane zvirauro zvake kubva kufishing, dzambozorora. Ndogona kuenda padziri ndongozvinzwa zvangu kuti komudhara zvakamira sei, mabata here, chichichi, because ininiwo pandiri fishing ndoifarira. It's not just nature that I love, I also love fishing. So sometimes we get tips from the guys vanoita. Mudhara wangu, muri sei? Tino tiri right. Munoraura here imi, mudhara wangu? Eh. Oh, matobata here? Ah, ndisati ndabata. Kutoenda? Kuenda. Imo muri mumazoe dam imomo? Ya, ndikuenda kumberi. Kumberi uko munopinda nechemukati? Eh, mukati. Alright, muri kuzvinzwiraka. Yeah. Vanoraura ndiwo mumwe wangu because ini zvefishing ndozvifarira. Saka munodini, munotengesa here, munoita sei mukabata? Ndedzekudya? Ndedzekudya. Oh. Eh, ndedzekudya. Ah, no, kana pakadaro pari bho, mudhara wangu. Handiti wa? Pari bho. Ndangoti ndinzwe, ndaona muine zvirauro. Gemu racho ndinorifarirawo Kana zvisingaiti. inini futi ndoifarira. Handitika? Sure. Ndichazongotsvaga rimwe day ka. Aiwa. Ndongouya ndokutsvaga itodini, Ato. toenda tese. Handiti wa? Aiwa, bho, mudhara wangu. Ah, Mubate dzakawanda. alright. Ka1, you see, hove dzinobatwa. Yeah, inini I'm also a fisherman. Yangu izvozvo izvi, I like catching fish. Ndakuitawo futi fishers of men, hazvimborambidzwa, kandoraurawo kavanhu nezvinongodi zvinongonakidza. Ndikuona futi pane timu riri pamberi apo, saka regai ndimbotaura naro ndinzwe kuti zvakamira sei. Tida unopinda unodino unoona zviri kuitika tichinakirwa. You see this beautiful lady, she's going to have fun in there, handiti ka? Aiwa, ka1 ka1, mamwe mafansi kayo, handiti ka? Aiwa, ngative ndakudzai kunonakidza, kunoitwa zvinorova. Vana bhudhi variko chifuti, musafunga kuti zvimoko chete. Zimbabwe kanyika kanonakidza, ndada kukuudza zva kuzona. Taurai tinzwe, taurai tinzwe. Saka muri kuita seiko, mukoma va? What's up, bro? Taurai, makaronga zvipiko mukati umu? Apa takatonopinda mubhoti ka. Muratonopinda mubhoti, handiti ka? Okay, takatochaja, handiti ka? Pane ane birthday kana tingonakidzwawo zvavo aripo? Ndianiko ane birthday? Ayo, birthday boy, birthday boy. Right, regai na birthday boy. Birthday boy, ndakuimbira, ndiri muimbi futi. Mbudzi akamboimba naMichael Jackson ka. Alright, mirai, mirai munzwe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, friend. Haiwa, ndinoimba shamwari. Une zvekutaura iri pabirthday rako? Tambokuingawo zvoti tichipfuura kwatienda kwatikuenda. Taura tinzwe. I'm happy kuti you've got guys who love you, who are going to take you inside there. Yes, we love you more. Ah, We that's love you. nice. You guys are going to I have love my fun. friends. Ah, nice, They're the nice. best in the world. Handiti ka? Especially this one. Oh yes, oh yes, oh yes. I can see love is in the air. Yeah, boy. Right. Inini zvangu nemazino angu eyellow ndakuenda. Aisingoti ndoni zvangu. Ona ilo bhora, ona difference iripo. Ndibona. Aiwa, aiwa, unoziva kuti inonzi chii? Inonzi Fanta neCoke. Waiziva. Fanta neCoke, ah, that's okay. Right, iri bo, iri bo. Right, team. Have fun. Have fun. It was nice seeing you guys. It was nice seeing you guys. Take care, enjoy yourselves. And don't do what I wouldn't do. Yes, love, love, love. Yes, of course, of course. We are going to be celebrities very soon. And thank you for your love. Chibaba! Yeah, man. What's up, what's up, what's up, what's up? Ah, iwe wanga usina kuiziya ka? Aiwa, tinosvikawo kuno, tinobvosvikawo nekuno kwatongoramba tiri mumagadheni. Right, handiti ka? Aiwa, pamazuva da kumbopinda kunoenjoya birthday yechi yemufesi yemujaya, handiti ka? Tafi G, happy birthday, my man. Take care. Right, right. Uyo haana mubvunzo, ane question. Right. Paipe pamaitaura muchiti, ah, Nhai Green, maizviita sei? Hameno, ndibatsire. Hanzi maizviita sei? Ndaingotaura zve. Hakuna munhu anongotaura kachiti ah, Oyo, nhai Green. ndimbudzi yadhura. Ah, sure. Hanzi kwaya vana mabaya vacho unoona. Ndaimboziva ane chipo chekuseka, so aiwa, nhasi ndauya wakandisina taya majaira, handiti ka? Right, one love, guys, enjoy yourself. Ndogona kugate crasha, ndikauya musazondidzinga, handiti ka? Iri bho. Ndeipiko cameraman? Uri boy, ndiwo nebasa iro. Ah, man. 2 minutes. Ha, ma 2 minutes. Oh, ndafunga kuti ndiwo uri kutora vanhu ava ava kuti chichi zviri kufamba. Alright guys, take care, love you too. You see, haunenge uchi muZimbabwe unongodawo kuva friendly nevanhu because you never know ano achakubatsira. Izvozvi izvi handinga ndati ndapuhwa transport yekuenda kuHarare free, handiti? Inyaya yekuti ndinoyananawo nevanhu, saka ukangoonawo pane vanhu vachiitawo zvavanoita, unongofarawo uchienda. It costs nothing, mahara, zero zero chaiyo. So mudhara andinaye ndofunga achi aready kuti tidi tichienda. Hauzi akakuzonyanyotiwa ukanzi feel at home, wakutobva wati nemakumba nemadhaka, wakukwira pamubhedha, wakujakuja. So aiwa, kanzi feel at home ka, unoitawo uchizvidzora. Right, iri ball team rangu, bye. N'olwekyo twongerako nga tugamba nti Right, ah, ndazosvika kudheni manje. Ndafamba bho, ndafamba bho. Mangoona yese yanga iripo. Right, nyaya yedhoo ndopayaizondisvitsa panapa apa, but anyway, zviripo. Right, this is the end of our first series pane zvatiri kugadzira, handiti ka? Nongokumbirawo, right, please subscribe to my YouTube channel, Mbudzi Yadhura. Like, share and comment, handiti ka? Ndikupromisai zvakawanda zviri kuuya. Rambai makatsika ipapo. Right, ndokubatai, timu rangu. One love.